Azvina kumira zvakanaka vedu paita nyaya panapa Gift Amuli na uya anonzani First Farai nyaya dzavo dzatosvika kwamvura chika makumboka First Farai ari kunzi adzingisa munhu kuzimura uko because iye First Farai ndiye board member ndiye chairman wacho ikoko disciplinary chairman atobayirira signature rake akadzingisa Gift Amuli muzimura. First of all toziva kuti zimura yacho haibhadhari izvo inyaya dzekuti dzine chingobudo mwapuwa $8 umwapuwa $10 but because of hondo dzavanga vari kuitirana pesa apa ndo dzanga dzakonzeresa kuti vedwe kana imimiwo muchinge manhingirikina itaiwo muchibhadhara mari dzine musoro ende uyo anga ari kublema kuti kusabuda kuri kuita mari ikokoko wakuru ndo pakazonongedzera dzechema nyaya dzechema dzanga dzotanga kutaura. Saka nyaya dzekutaura nyaya dzechema idzodzo takangofunga kuti pamwe vachangopera pakuimbana mumasongs chete but vapedza kuimbana mumasongs taona kuti nyaya dzacho dzasvika pakutodzingisana muboard. I don't know kuti Zimura board racho rakanyanyokoshera chii kana kuti vanotarisa kuti okay kana uye pamwe music yake haichaunze masenzi ere mukambani uro chii. I don't know kuti zvinonyatsofamba sei panenge pachiitika zvinhu zvacho but nyaya iri panapa the Zimbabwe Music Rights Association has notified Mr. Gift Amuli that his membership with Zimura has been terminated after effective June 5, 2026. According to a letter dated 5 June, the letter addressed Mr. Amuli at 5 Cyprus Road, Southampton, Harare, states that the decision is consistent with the Zimura rules and regulations governing the actions and behavior of members. It is also says the association's disciplinary committee set up to terminate membership based on reasons listed in the letter made the decision. The letter lists the reasons for termination as intentional misrepresentation and dissemination of false or incomplete information, unauthorized publication of confidential and private organizational information through a press conference held on 19 January 2026 in Harare, defamationary statements against the board and management, incitement, riotic conduct, and creation of organizational unrest and acting without authority of the association. The letter says Mr. Amuli may appeal the decision by submitting a formal written appeal to the Zimura board chairperson within 14 days from the date of the letter. It is signed by First Battalion Disciplinary Committee Chairman and Alexio Gwenanzi, board chairman, and directs readers to contact the undersigned for any further clarification. But team iranga mengera dzingwa basa resere rayo vakazongonoro appeal kwavari zveso vadzoka vakunyatsoziva kuti paya patanga tabuda basa wakomana tikada zvekutamba ende munhu angatibudisa basa ngari pamberi ndiani. They know kuti Gift Amuli haangasiri kuita mafanis ende angatone vafana vake vaangatotamba navo vari kutoya zviri serious, the likes of ana Derek Mpofu vari serious nebasa wakomana ivo ende vanoziva mafigures zvekudaro. I know and I understand kuti Gift Amuli muboard umu achadzoka zvake kana achinge anyatsoda kudzifambira mushe pati for now tiri kutoti mahwani anenge atopa. Hatisi kuziva kuti ichaperera kupi nyaya iyi ende ichapera sei but inini I'm glad kuti zviri kuitika munguva yedu saka tabva tangozvitaurawo futi munguva yedu because mazidhana ya zvakaita manje pavakatotanga music henga sedaya generation yedu I don't know kuti ndiani vanga variko maybe ana Eric Knight nemamwe mazijournalist ekudhara vaiita nyaya idzodzidzi vachinakirwa nenyaya dzanga dziriko mazuva acho but imagine kuti izvezvo vaita vachembera tozongobudikirawo muhistory dzenyaya dzavo totanga kuonesana nemi like what we are doing right now. So this is the situation. Ndichazenge ndichiuya ndichikuonesa zvekare muri yeZimbabwe kuti zvazofamba sei zvasvika papi ende chii chimwe chichange chichitora nzvimbo nekuitika. For now ngatigumire panape.